batirwa gitari uya henyi mumire apa panaro ini ndokumbira kuti mumire panapa mukoma Simon tarisai henyu uku kana riri birthday handitika Team Mukangazi vagadzira a birthday cake for the album. Ngatiorere maoko mhururu nemuridzo vachiuya kuzosvitsa keke kuchikwata Simomo. Happy birthday to the album. Henyu mpoze mutorwe album, mutorwe photo rakanaka. Vakomana kadiki toda kuti Simon Mutambi agachidzwe keke iri. Vari kutora mifananidzo vachitora achigachidzwa keke irori. Ari kutanga agachidzwa keke Simon Mutambi wozotora mafoto. Ari kutanga agachidzwa keke wozotora mafoto. Right, Murune Muritso. This is the cake. Team Mukangazi, Team Simon Mutambi, Mamu Chimira Simon akabata keke rake richivhurwa kuitira kuti ringe richioneka kuti chokwadi ririmo mukati imomo. Wow, rine gitare. Rinosimudzika here. Rinobvisika here. Rinobvisika here. Nice one. Keke. Team Mukangazi